Toda kukwasai zvakare pachirongwa chino chepadare tichimba kuti muri kukomborerwa nekuramba muchiona chirongwa chepadare muri paMandara SDA online. Tisati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi, regai tikumbire Humba waMakombe vatinamatire. Katinamatei baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga. Tine pamberi pechigaro chemutsa wenyu chinokosha chinoera chitsvene. Kondo pachitubu cheupenyu hwese hunoramwa pasi pezuva. Uye ndo panosvika minamato yagadziridzwa namweya mutsvene. Dare rava pano ragarwa. Nyaya dziripo, wateereri waripo. Wanotora zvivhiti-vhiti waripo. Taakuchikumbira mweya mutsvene kuti utibatsire kukurukura nyaya idzi dziri kuuya padare. Maita henyu nekuwa nemweya mutsvene pakati pedu. NaJesu akatifira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Thank you. Samaita. Gono. Arurwarizo. Shumba. Humba. Ayo madumbe. Humba madumbe. Humba madumbe manje. Humba Makombe. Yeah, tinotenda ngatagire pana Nyati mutikwazisire hama neshamwari. Yeah. Makadini ko hama dzangu makadini shamwari dzangu ndoitwa Tsikada Gardner Muyera Nyati muzukuru wachipunza region 42 pamaoresa ndo pamusha. Yeah. Nyika yamaguta, nyika inorimwa tsenza, madhumbe akazara. Tiro mukokai uyai mumboonawo nyika yakaropafadzwa inodiwa naMwari. Nyika nyoro. Pazuva ranhasi ndafunga kuti ndirangarire hama dzangu vari kuti sapota vachiona urongwa hwedu pamaFacebook, pamaYouTube. Ana Mukomanya Manhindi Nyati, Mwari akuitire zvakanaka. Ana Sisi Barbara, Mwari amukomborera. Ana Sisi Betty, ana YV, ana Fashion, Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Thank you so much. Goda kukwasai vadikanu pachirongwa chepadare Mandara online. Zita rangu ndi Ernest Mupunga, ndinobva kumasvingo kuBhikita. Nhasi uno ndinoda kumbokwazisa hama dzangu dzekuBhikita. Vaira moyo, vana Gono, nemadzimai avo, nevazukuru vavo, kwese kwavari muZimbabwe, kuSouth Africa, kuGermany, kuJapan. Mwari vakuitirei zvakanaka, vakukomborerei. Tinofara nekukurukura kwamunoita panyaya idzi nekudzisapota. Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka. Tinotenda. Thank you so much. Gono mangotaura kune vane mafacilities. Vanabotaura naMalawi neMozambique. Zimbabwe ndatanga nayo. Ine mafacilities. Thank you so much. Regaitende pana Humba. Rega ndikwazisa wateereri wakateerera. Ini ndinonzi Charles N. Makombe weHumba Mbarwe Nyanguru tendera wano Chirema nemuromo. Mapadza ese ari pano, varanda wangu ava vari pano. Unozwa kana wakaroora imba yakanaka ikainimba wakwazisa. Wana watezvara, wana mainini. Winnie. Yeah. Especially mainini Winnie. Mainini Winnie. Kukwazisai. Pa UK. Azima chocolate akapera kane ku UK. Imimi membe chikwazisa vanhu venyama. Mainini Winnie makadini. Izwa zvekutaura vanhu ava, varanda wangu ava. Kuna tsano wangu Tafare ndiri kuripita. Nemuri yavo. Makadiniko. Ndira kukwazisa mainini. Priska Kusema. Makadini mainini. Ndokwazisa tsano wangu Simba Muchenje pa USA. Makadiniko tsano nemuri yenyu. Ndokwazisa my wife Lydia. Unozwa Lydia unodikanwa iwe. Zvandiri zvinezvi ndi Lydia. Alright. Oya. Zvakwana sekuru.
ndekuti mamuna kukwazisa wenyika ino atachika kuti munozoenda kumwe kwacho kusika kupi kuda Aiwa, kuzorasika. ndo hama dzangu tenda kwazisa Wonderful, ndo wonderful. mumusha kana kuti mumhuri yendakawana imomo kwaziswa mese naumba wadare ngatikwasiwa nawo mumbiraiwa nawo zvine zvaumba tinoita ya mufaro wangu zvakare kusangana nemi pachirongwa chepadare. Zita rangu ndinoitwa Obet Mudzengi, ndiri mushumiri mukati mesangano rema Seventh Day Adventist kumusha ndinobva kuShurugwi. Ndiri muira shumba, tisiwana Murambwe, tisiwana Masinire, tisiwaridzi vesango. Ndatenda. patakamboti kanda kubhikita manje Ndokwandakazvarirwa Kurira. Saka zvese zvavari zvakabva kubhikita asi kumusha ndeo kwari kutaura Ikoko kuyeyo. ikoko Tinotenda ndinoitwa Mudoni, ndinopindira paMandara Church, ndiri Samaita, ndichibva kwaRusape. famba Ana Samaita ndo vanhu vasina noizi zvavo, vakangozvinyararira, vanoda Mwari. famba Mwari vakuitirei zvakanaka ana Samaita kwese kwamuri all over the world. Ndinoda kukwazisa nhasi pavanoona chirongwa paFacebook, pana Grace Ngundu, tinoda kukukwazisa, toda kukwazisa anonzi Jova Sekai. Thank you so much for always tuning in. Nevamwe wese vandakangana Rudende, ana Yvonne, ana Mr. Farai Muswera, Mwari vakuitirei zvakanaka. Musoro dwenyaya nhasi uri kutiwo Shanje nemufi. Shanje nemufi. Godo. Kune munhu akafa kana tangotaura kuti zvireruke. Pane mufi. Saka ndiyo nyaya yatinayo nechirungu. It's Shanje that Shanje with a movie. with a lot of mufi. Shanje nemufi ndiyo nyaya yatinayo. Regai tiverengerwe nyaya yedu naNyati. Kwanzi murume wangu akandiwana after afirwa. He has 3 children with his previous marriage. Ini ndanga ndisina pandakawanikwa. I know that he went through mourning, but I thought kuti zvakapera. We are fairly happy hedu mumba medu, but ndanika concern kanda anako. Tine vana vairi nemurume wangu. Asi ndiri kuona sekuti achiri kuchengeta kana akachengeta mapictures akanga akatorwa aine mudzimai wake waanga akarorana naye before vari vairi. The late. Mapictures aya anoburitsa akachengeta mapictures wakatorwa vari vairi vari kunzvimbo dzakasiyana. He took down from the wall mapictures emudzimai wake ekare, but it looks like he kept an album yemapictures vari vairi nemudzimai wake. Of late ndiri kuona achiatarisa and even watching their wedding video. I feel somehow strange nezvandiri kuona, and I think these memories should be removed from our home. I feel nzvimbo yangu iri kutorwa by this. Ndinenge ndakuita shanje nemufi kauti ndizvo here. Am I being insensitive? Am I being unreasonable in my thinking? How can I ask him kuti tiite discuss zvinhu zvakadai? It's just an awkward position. Mungandibatsira here. Ndiyo nyaya yatinayo. Regai tinzwe Bikita itiverengere Bible. Regai tiriverenge. Razvokwadi. Razvokwadi. Famba. Rwiyo rwaSoromoni. Famba. Chitsauko 8 toverenga vhesi ya6. Inotiyo ndichaverenga nechirungu. Set me as a seal upon thine heart, as a seal upon thine arm. For love is strong as death. Jealousy is cruel as the grave. The coals thereof are coals of fire, which is a most vehement flame. Chirungu Chirungu ichi.
Chinoda solusi. chirichi chinongoda solusi. Solusi hapana mumwe. Unongona ne Tanga paumba pachiwi. love is Kazongo. as strong as death. Mfundisi. Ndofana ndopatuja nyoda kupatarisisa ipapo. Pari kungonzi apa rudo rune power. Ende power yerudo inogona kutopfuura simba rerufu. Hey. Chimwe chinotaurwa naSolomon chekuti hanzi pane zvinhu zviviri kana zvitatu zvandisingahwisisi, anoti inzira Yeparuware. yemukomana Nemusikana. nemusikana. Hanzi it's a mystery. Handikwanisi kuzvitsanangura, handikwanisi kuzvinzwisisa. Solomon was one of the wisest, he was actually the wisest man ever to live, apart from Jesus Christ. Saka panapa ari kuti love is actually stronger than death. Munhu anogona kuzvipira nekuda kwerudo kusvika paextend yekuti pamwe zviri nane nditofa pane kuti chandinoda ichi chidini chife. I think pari kutaurwa nyaya yepassion. Passion is that desire that is stronger than death. Yekuti unototi iyi ndizviri nane ndife pakuti chinhu ichi chife nekuti ndinochidisisa. Zviri nane ini nditofa hangu pane kuti icho chife. Saka ndo kusimba kwerudo. Zvakafanana naJesu akasvika paextend yekuti ndavada vanhu ava ende ndatozvipira kuti zviri nane ndivafire. Kureva kuti Jesu akatida kupfuura kuzvida kwaaigona kuita kusvika pachinhano chekuti I can lose my life for these people. So love is something that is unique. It's a mystery. You can never explain it. It's even stronger than death. Yeah. Thank you so much. Rega tuwe totanga kutopinda munyaya. Rega ndingotanga nekubvunza mubvunzo uyu wekuti ndaposa ndati it's unfortunate kuti hatina munhu akafirwa nemukadzi. But kufirwa nemunhu waunoda ozoroora mumwe mukadzi, ungangoerase the past. Yeah. Regai nditaure hangu pfungwa dzangu panyaya iyi. Mati mimi yes hatina kufirwa nemaspouses as it were, but takafirwa nevatinoda, hama dzedu. Right. Hey. Tinogona kutora lesson from there kuti how do we relate. Unogona kunga wakafirwa, in my case ndakafirwa nababa, ndakafirwa namai. Zveshuwa you cannot erase kuti ndandina baba and ndandina mai, and haugoni zvakare kukanganwa some of the things that you used to admire of him. Yeah. Even some of the things that he used to say. Unotoda kuti baba vangu vaiti, mai vangu vaiti. You still say that. It's already memory of what they did and what they contributed towards you being who you are. Saka kana takutarisa situation yemufirwi uyu, yemurume uyu, akafirwa nemukadzi. Hatina hedu kunzwa munyaya kuti ane vana here. Ngatimboti ane vana. Anavo. Two, I think. Oh, two boys. Two in the new marriage, that. 3 in the old. Yeah. Yes. Anao. Saka 3 vana vake vainavo in the old. Even pavaita gara nemudzimai wake asati afa, mudzimai wake aito contributor towards the bringing up of children. Vana mai venyu vaigara vachikutaurirai kuti hausii ndiro pawadyira. It's a good teaching. Haungati iwewe wauya waroorwa nhasi woti ndichade kuti uite reference kumukadzi wako wakafa nekuti kana wadaro wakutodanana nemufi. I don't think that's a real world that one could really say kuti unorarama uri mairi.
So for me, I don't see anything unusual about what this guy is doing. Rega ndipinde ipa papa. Yes. Umba. I think pastor wataura zvakanaka. Takafirwa naJesu ndizvo. Jesu akafa. Wamaida. Akamuka. Nasu the whole world over. Waruchengeta mapicture ya Jesu wamwe. There's nothing wrong. He died for us. Manje asidai mamsusapota mukadzi uyo asi Jesu ka. Anochengeta mapicture emunhu waari kugara naye. Ndatanga naye ipapo. Okay. Inini ndine Mike yenyu I think haisi kurere muri kunyatsonzwika. Ini ndakafirwa nemwana wangu. Ndinomufunga nguwa nenguwa. There's nothing wrong. Ndakafirwa nababa wangu. Ndakafirwa namai wangu, mapicture ndinawo. In fact baba wangu ndogara muBhayibheri mangu. Ndichimbotarisa kuti this was my father. He did this. For me. There's nothing wrong. Now ndotenda muranda kadzi uyo ati izvo tigere zvakanaka. Mavanzwa ipapo. Tigere zvakanaka. Iko kugara kwakanaka ikoko siyana nemapicture. Nemai wakagara zvakanaka kwakuenda kudepartment iri uda kundotsvagei. Asi sina kutogara zvakanaka. Aiwa pfungwa dzake mira pfungwa dzake ndio dzisina kugara zvakanaka. All right. Rege. But mumba akagara zvakadini zvakanaka. Uri kutaura here kuti iye murume uyu ari kuona wana wake nguva yavaimbofara wese nemudzimai nevana vachiona mapicture acho zvingaita here kuti achindoroora iye achidanana naye futi? No, mwanasikana uri kugara zvakanaka. Cherish that. Uyu ari kungorangarira magariro akaita nemudzimai wake. Hazvikanganisi iwewe for your haana kumbotora nzvimbo yako mbaunayo ndikuti ndiyo mupenyuka. Nyati. Warume vari kutaura chaizvo reality background. Ai yakaoma. Itaimizva kuti madam wenyu anoona program. Yakaoma. Yakaoma for many reasons. I think this is one aspect of humanity that is just complex. Yekuti munhu akadanana na Jane. Vakagara mumusha wakaita musha na Jane. 15 years. 18 years wakaita vana. And ndobva zvaitika o Jane hachisipo. Vanhu aenda in the morning atizoti how long the morning was. Maybe pamwe 2-3 years, I don't know. Then he thinks that I can go again. I can reset. Yeah, I can reset and I can find a friend. I can find companionship because marriage really is about companionship. And at that time, arikutasawo upenyu hwake kuti I'm lonely. I think I need a friend. Then he goes to find Susan. Arorana na Susan. Ndokuita wana wawo too na Susan. And pangova a bit awkward ndepekuti Susan manje arikutarisa zviri kuitika mukati memusha. Where normally kana anga ari mupenyu tomboti it was a proper divorce. Baba vamumusha na Susan. If there was a continual reference to a past relationship, Susan would generally be very concerned and worried. Saka apa paari kuti chiri kundinetsa ndechekuti how do I relate with this situation? Because ndikufila sekuti kutotasa mapicture okay akatanga abvisa mapicture pamadziro, which is a sign yekuti things have changed. The setting has changed. But he has kept certain emblems of the old past. Album. Yeah, album, pictures, videos. Maybe the question is why did he keep those videos, or did he keep the videos or the pictures to hide them forever, counted to then use them for reference? And akwashandisa to rekindle a memory, to relive experiences. And mukadzi wacho ari kuti I feel ari kufila sekuti mumwe mukadzi, another human being is taking the affection of my husband and the attention of my husband. I don't know. Okay. Yes, you want to come. Ndanichida Yes. okay, just briefly. Ndichiti nini
maybe the issue we need to ningi ndeyekuti kana tafirwa, how do we behave? Do we pretend that those people never existed in our lives? Zvachose. And Because then every detail of their and past. every Yes. detail Yes. okama. Haasi kuti iye ari kuita anything. Even people go pagrave yemurume. Inini when I go kumusha, I go and see the grave of my dad and my mom, my brother, my sister. I look at it. I go there sometimes. I even say a prayer. God, one day when we are saved, I would want to meet with these people. Right? So mudzimai wangu ondiona ndichidaro. Wati saka wazozviitire nemukadzi wako akafa. No. I think that's the she is misplacing the concern. Zvaangatoita kumubatsira kumunyaradza. Because ndiani kumubhaibheri uye akanzi aroora ndokubva nyaradzwa nemukadzi wake ndi Isaac. And Isaac, after the death of the mother. After the death of the mother. Nemudzimai wake wanga aroora. So rufu runorwadza, and sometimes memories come back. And you can't say the moment she pays attention too much kuti azowachire a video. I'm not saying nokuti kana amboita space yekuti tiri kufara mukati member. It's one odd day. No, the concern igono iri kuti, I think the concern iri pakuti ari kufunga kuti kana munhu ari kutarisa a picture of someone whom he fell in love with kare. Okay, it looks like what maybe there's something that is happening between Inini, who's the current, ne murume wangu. Maybe rudo rwedu runenge rwakutonhora to the extent that maybe pamwe wekare anenge comparatively better. Exactly, because kana munhu achiona video ka pfungwa dzotanga kuya maybe kuna mai avo ndedzekuti akutofunga kuti am I inadequate? Zvanga zviri nani ndi mazuva angu andanga ndina Susan awo ka. Right. That was my wife. Ndo patiri kuda kubatsira mai ava Samaita. Yeah. Kuti pfungwa dzako ukakwira mugomo uchitsvaka makudo unoadini. Unowana. If you look at every action that your husband takes in relation to his ex, in this case is not ex even. Munhu akafa. So and then you pay too much attention to ndo pandiri kuda kuti the mindset ndo kwandiri kuda kutanga ndiri. The mindset ndo kwandiri kuda kutanga. Kana angari sorry kana mukadzi uyu ari iye anga aine murume akafa. Right. Achiona mapicture emurume wake akafa nemavideo. Mukutokanisa nyati itai kuti imimi varume muri panapa imimi. Anditika. Morora mudzimai akafirwa. Mobva kubasa imimi mosvika mukadzi wenyu akagara mumba ari kuona vhidhiyo yemuchato. Nemurume akanga ari murume wavo vakagara. Kana kuti achitochema wachimufunga. Achiratidza kubatikana kuti I lost a man there, not a male. Pastor Mzengi. Pastor Mzengi. Beserai ivana venyu ava vari kurasika. Upenyu hwedu tingangoti huri constituted nema-memories. Thank you. That's why it's always good to create good memories. Nemhaka yekuti upenyu hwedu hwese ma-memories. Okay. Saka you cannot expect kuti murume uyu atoita completely delete Right off. upenyu hwaakararama nemukadzi wake wokutanga, especially apa patori nevana. That will always come back. Those are memories that are there. So if you are getting into a relationship, ukatoziva kuti ndiri kuwanikwa nemunhu anga ambori married to someone and the spouse yake yakashayika, unofanira kutozvinzwisisa kuti munhu uyu haungamutriti the same way haunotrita pamwe kuti wawanikwa nemunhu asina anything chaanga ambori nacho in the past. So you need to have some understanding of it. Obviously nyaya iyi inogona kuindirira zvikazokonzeresa maproblems. I know mamwe masituation vanhu pamwe anga ambori married to someone, then the spouse kubva afa, kubva azowana umwe mukadzi,
but awana kudero ozotanga kutaura achiti anenge achingoramba achirifeya kune uya mukadzi kuti mukadzi wangu dai anga aripo maisuze uyu aripo mukadzi wangu inoimba pamwe yemukadzi wangu ndoda kumboinda kuguva remukadzi wangu zvinogona kuzoafecta maybe the current relationship saka panoda a bit of sensitivity but sensitivity ichibva kune uyo pamwe akafirwa kuti asaita zvimwe zvinhu pamwe zvinogona kuafecta the current wife but you can't erase and delete my memories. I think vamunhu vari kuti hatisi kuti erase tiri kuti woonera vhidhiyo mutoilet usaite zviitewo panhu pekuti also think of my feelings, my emotions, my presence. I mean your presence. I understand kuti wafirwa, you see, but also appreciate kuti wakafirwa kuti wakafirwa and my emotions anguwo marespect chitoionawo ameno kwaunoonera kana uchizvifunga uzvifungawo kana ndisipo you know. Let's be blunt. I'm also being blunt. Yeah. Because pana pakanzi candidate talk. Pamsoro. Look, the man lost his good wife 20 years ago, 30 years ago. Ane vana, ane ma memories ake. Thank you. Okay, yeah. Look, usapindire munyaya idzi for now, if I may ask you. Nyaya 30 years ago. Yes. Because ndiye akuda kutokonzera problem mukadzi uyu. Kwete murume uyu. Ayo. Because murume uyu waroora. Kana waroora wane mukadzi. Hold on. Wane mukadzi wachisika chitsva. Wamdoni tabvumirana kuti. You have started a new life. You have said this is what I want. Wamdoni tabvumirana. Ane vana 1 nditika. Ada kumbo haasi kuita show kune mudzimai. I don't think so. No. Ari kuti kana iye ari woga ambozvifunga anoenda kuma pictures iwa. Ini ndomboenda kuma pictures iwa. Emwana. There is nothing wrong. Uya anga ari mwana wanga uyu. Mwana is okay. I was. Mwana we can appreciate. Baba is okay. Baba is Mai okay. is okay. Yeah. Mbuya is okay. Mbuya is okay. Asi mukadzi. Mukadzi. Kana kuti girlfriend. Gono. It's now a mental issue. Yani. Mindset yaane mukadzi. Kwete baba. Kwete baba. Baba ari right because one my album ake. Pane mbunguwa yanuti let me go and look. Takambochata kapa. Pamwe hatisi kuti iye akachata here nemurume warugara naye. I don't know. Because hapana kutaura. Even wakachata. Yeah. Dawengu akachata akafirwa anongotarisa futi mapicture iwa. Kana yari mbei. But if you look at this situation here, mukadzi uyu ari kufunga nemoyo. Okay. But panoda combination ye sensitivity ne sensibility. Yes. Yeah. Yekuti unoti yes, sure, moyo wangu unorwadziwa kuti a part of my husband is still with the what? With the past woman. With the past. But yapanisa sensitivity but anofanira kuchivawo sensible. Onzwisa kuti sure they once had a life together but this woman is no more there. They can never commit adultery. Achisipo. Correct. Even though zvichikubata zvishoma kuti saka pachitori nemumwe but munhu uyu haachisipo. He's not there. Inda ndichida kuti kumudzimai uyu panyaya yekuona history iyi I think ari kuti futi ndogona kutaura here nezvazvo ndoshayiwa ndotaura kuti you know when you get into a situation where murume anga aine mudzimai wake akafa handiti, if you avoid to talk about it, there's actually a certain corner of life that you say umandipindi and zvotokuremera
Okay. for things that would have been addressed very lightly. Anditi? And in your conversation, there will come times when you will be talking about gore rakati, ndiri kwakati, ndina mai ningi, tikaita zvakati, this happened. Saka, if you then put yourself in such a box, yekuti upenyu hwako wakatanga musi wakanditi unondida, kumashure kwanga ndi handisina upenyu, hazvigoneki. Ndandine upenyu ndakatomborarama, iwo wakararamawo. And sometimes chinoita kuti munyanye kuda kuva very secretive about your past. Zvinotokonzera more problems than joy. Because we all have a history. That's a fact of life. Vamwe vane history yavanoti but I regret why I ever did this. But it's a history. True. Vamwe vachiti hapana anoti upenyu hwangu hwese hwandakararama. There's no way where I regret. Munhu iyo unomuona Hapana. Pretense iyo manje. Ndo inonetsa mudzimba. It becomes a challenge in the homes because iwo uri kuda kuita the same kwandiri manje. But when the reality is something else, and this could go out and uchifukura hapa uchitaura kuti andakazodai ndikazodai. No. Respectively, I've got a history. Saka dare munyati dare tukuti this is normal. Ini pandakaverenga nyaya ndakati this is not normal. I felt kuti there is some the men should consider. Yeah. When ona mapicha evana vake mutoiri in a private space. Because saka zvasiyana nei nekungotora picture iyoyo yemudzimai wake akafa nekuisa pamadziro. Because this is my wife. This was my wife. You cannot tell me kuti I respect aka abvisa papublic ndobvaisa album make ndokubvaisa album make as a private something. Saka ngatsamurere mapicha varume aiwa no inini I would appreciate sorry nyati I would appreciate concern yainayo kudai akarambana nemudzimai achiri mupenyu mwache I could say I think you are right. But vamwe vanogona kutota adultery spiritually. A spiritual adultery. Iyo nemufi. Adultery iyo handiyeti tiri kutaura pana. Adultery yenye yemaspiritual husband, spiritual wife. Handiyo iri pana. There's nothing like that. There's nothing like that. Munyaya inge hamuna spiritual wife. I think nyati chimbopinda but nyati pamuri kupinda apa ndikuona kuti nini indiri host. But ndikuona kuti some injustice over this issue. People are okay nemunhu mupenyu. Tiri kutora funge kuti akafa pana chaanoziya. So even if you have they are not pictures, they are not a threat. They are not a threat. Ndo matarisira amuri kuita nyaya. Correct. Chimbopinda itiona. Inini ndandokuti I do understand from perspective yatiri kutaura naye. I do understand that. But I'm just thinking kuti the lady says kuti off late. She says kuti off late I'm seeing this phenomenon. Anditika mazuva ano ndiri kuona vanenge vaku. Anditika saka atori ndikati she has a mental state yekuziva kuti ndakaroorwa nemunhu akafirwa. I do agree nepfungwa yange kutaura naumba where he was saying kuti ningekiri as long as paine vana there's that reminder kuti there was a past life. But I think kuti pasina vana past life ingoripo even pasina vana nyati even pasina vana past life yanga iripo. Kune vanhu anoroora nhasi unoyu akaroora nemudzimai wake, mudzimai akashaya vana akazofa. Hazvirevi kuti haana history munhu. Ane history that 15 years we spent together. Things were happening. Yeah, but what I'm trying to get at Gono is what I think what concerning Namai looking at it aside. Ndiri mushango dzavo. I think kuti vari kufila sekuti sepanamboda kutaura paya kuti why would it be something that I've done? Chiri kuita kuti murume uyu increasingly is finding comfort in his past. Is it something about the present that is inadequate?
chaita kuti atanga kudzokera kualbum patakambochata pamazuva anga ari kumashure uko there was less of it saka I think kuti maybe pamwe the answer may be lying in macycles bereavement inoita sekuti thank you munhu unonyaradzwa zvoita sekunge zvapera but there are triggers of life that happen and the trigger maybe even takangogara kudai so something that can just happen otofunga kuti Susan this sort of thing aidai so and zvinodzoka izvo saka I don't know kuti to what extent can we panga pakutaurwa namunhu atogwa papa kuti the balance of life kuti munhu apinda ine bereavement experience kana mukati a new relationship what mechanisms can they use so that kuti maybe pamwe they balance out zvakaitika kare you are not erasing but you are not also living in the past yeah because kuneko kuti you want to remember yes we have memories but kozoita futi someone who then wants to continually live in the past zvokuti the present begins to diminish I think kuti maybe pamwe ndo panogona kuita ndachida kupinda Samaita ndichiti inini point yamataura yekuti iyo bereavement azviiti kuti even wakafirwa nemunhu ari very close kwauri uramba uchimufunga every day it's not the same situation handizvo zviri kuitika no there's a time when this kind of comes up you find kuti munhu anogona very intensely as well yes sometimes unotoona munhu ari kutochema koinda ndafunga nhengo wangu you know ndibaba mwana ndafunga mwana wangu akashaya but no don't worry and anotoita go over it ototanga otoita zvimwe so it's a period inouya because memory andiri kutaura about memory and this thing inonzi memory is very powerful inogona kurevisit at any time it's at the back of your mind saka inini handingaoni kuti an episode yekuti of late wobva wanyanya kuva too much hooked ndo pandataura paya kuti communication ikange iri right between the husband and wife I think mukadzi anogona kutotaura nezverufu rwemudzimai weuyu achitomunyaradza because they are communicating I'm feeling very bad about what happened we don't know kuti akafa sei it could be a tragic accident or maybe a long illness yes maybe it could be an illness which took longer. And this guy was sitting there with ndapane case yandakanzwa recently yes someone akaita ane mudzimai wake akaita stroke ndobva achengeta mudzimai wake for years 15-20 years achichengeta mudzimai wake and being very faithful mudzimai uya kwakuzoshaya right and after some time munhu uya oroora handitika surely the 15 years dzaaita nerudo rwairatidza kumudzimai wake it's part of his life and I'm agreeing it's with not you. always thinking of it kuti ari kufunga romance yekuti tatakarara musi uya pakati tikazodai tikazoenda kwakati aiwa it could even be those moments dzekuti sure but mudzimai wangu akarwadziwa I agree with you Yes. Bono, but Yes. let us also agree here Dare kuti mukadzi uyu munhu munhu nditika akaroora munhu aigowaita chika nhasi munhu munhu ane ma-emotions anotogonawo semubvunzo waazobvunza kuti shanje nemufi is it possible kutoita shanje nezvisipo handitika maybe kati ndinемufika but aringora kuti ndikufila alienated ndikufila shanje yes nezviri kuitika nezviri kutoitika izvozvo I'm feeling jealous kuti the affection iri kupiwa and imwe funga iri affection iriri iyoyo aiwa imwe funga iri kutaura hanhu ndoda kuenda pana dok imwe funga yataurwa naye nyati ndoda kuwedzera imwe funga yenyu iri kuti so kuti kana vanhu vari vese mumwe obva azofa fanika zvaitika apa aroora mumwe mukadzi murume handiti vakanetsana anogona kucommunicata through murume angona kunge achitocommunicata nyaya dzake kuti I think when I married her I made a mistake because I still feel that in the fight yes in the fight hatitauri nemuromo but ndinoti kana zvaoma
then I can just watch my videos and say, I wish she was just alive. Because you are watching those things to provoke a response. This man is not being considerate. It's like tiri kuti here munhu akafirwa of what ndamo moment. Ndovha ndambotora picture yemudzimai wangu akashaya ndovha ndaisa pa profile picture pa phone. For the day. Kuti no, I am in a moment. Before he are married. I'm sorry. Ndanzwa kuti mukadzi yanga ane past yake. Is that correct? Tobvumirana. Ndizvo zvataura. Kana achida kusolve problem iye. Ngaamukonsole. Iyo nzoo yake past. Muchitaura kuti yangu yake yakamira yakadaro. Yako yakamira yakadaro. Uchirwerweswe. Aiwa. Uyu ari kuti kana ndakaroorwa ndinombogara ndakaroorwa nakurambana nemurume. Aiwa, but ani wanatuka uyu. Aroorwa musikana. Vari vese. Uyu hana vamwe vana outside this. Okay. Hana vamwe vana. Mazvoona kuti munhu aripo. Ani? Mukadzi. Aiwa aripo, but kuterritory yaakuda kuenda ikoko. Ndo isiri bo. Doko. Tibesere munhu waMwari. Video, pictures zvasiyana nei nekuti mumwe musi mukadzi yozoona akaisa profile picture. These are memories. It's my dead wife. Nasi ndomomisa pa picture. Okay, I may not know, I may need to be enlightened. Is this man doing it deliberately? Kuti mukadzi wacho aripo waava naye currently uyu kuti ndoda kutoona mukadzi wangu akafa ndava kutonoscrolla pamapicture awa ndava kutoisa video pamwe yemuchato wangu uyo aripo kana kuti anongosvika uyo achizoonerwa hake hazvisi kuitirwa kuprovoka. No, that's not the issue. It's not about provoking. No. Imimi motopinda mumba mufundisi. Motogara pasi nemukadzi wenyu. Achitoona 4-hour video. Yemurume imimi tiri kutaura communication nekuva sensitive nekuva sensible handitika nekuva concerned about umwe wako. Even ndogona kusvikirwa nemudzimai wangu nhasi uno indiri mupenyu yari mupenyu hatisi kutaura zvevakafa ndiri kuteerera mharidzo yangu yakaparidzwa iri very interesting. When someone walks into the room, obviously naturally I put it on pause. That's good communication. Good, especially husband and wife. I don't just continue ndichiwacha ningi. I don't think this is what is being said in the ningi. Chandatenda ndichokuti ndasvika ndobva ndaona. But hazvisi kunzi ari kuramba achiona for 4 hours. Akatarisa akadaiwo. Indiripo haasi kudya haasi kundorara because ari kundiruda kutarisa mavideo emuchato. No. I think let's not put it like that. If for pay chance, yes, that is what is happening, then that's provocation. Yes, that it's no longer the kind of spirit that, because when you listen to a letter yanyorwa unozvisa in the shoes yemunyori wona kuti look, is the way she is saying, especially the key words ndeyekuti number 1 tine vana vedu vaviri tiri tese, number 2 takagara zvakanaka, number 3 ndakamuona kumuwanikidza. Hakusi kuti anotomuka kuti nhasi muri kuite kuti nhasi ndoda kumbona muchato wangu namaini yatigara pati tichiona. Aiwa zvina kudaro akamuwanikidza. So it's not like cheating handiti. No. Because you can't say maybe ndofanira kutotaimira kuti uyo asipo ndobva ndinoona kana ndikanzwa se ouya ndobva kuti asaona kuti ndiri kuona izvi. Ayo, but maybe Shumba, you are saying it's not like cheating. But I'm also trying to think, how else would he go through an album? Would he sit with his current wife to say, let's go through this? It's very unlikely, isn't it? Would he then say, Madam Garaya Patone Muchato? Very unlikely. These are private experiences. Exactly. Zakaita saka
in my assertion was that this man is going through a bereavement cycle. My bereavement trigger. Yeah, correct. Ekuti maybe one day anogona ngomuka angori under the weather. Not that he plans to go and he keeps the album on him. But it's something that just awakes in him, and in the process of the moment. Maybe it's just once, it could be even once, but he was just going through those pictures. And because you lived with this person, you are likely to spend a bit of time looking at a picture. Because these are real life experiences. You are reliving an experience. It's not like a magazine. Urukuti ukatarisa, okay, apatantiri kuchibani mani. We had a nice time. Saka in the process we had a nice time. He has kept those things Ari Ega as memories of his past experience. I'm sure all those things were processed out. Correct. Chasara nacho of that old past with those things. Why he may have kept them, there may be reasons. Like we said, and there may be reason yekuti mwana pamwe mwana achada kuona mai vake kanti anda kuzoti maybe pamwe this is your mother, even vazukuru kani vazukuru mbuya vako ava pa ndiri kufungira kuti pangori awkward ndepekuti I think you struck it well. There is need for a balance here, the old life. Thank you. And the current life. Because when you begin to live continually in the old past, you are now beginning to create problems for the current. Thank you. isusu hatisi kuti ngaite continuous kuita basa rekuona mapicture iwayo kuteta basa isu tiri kungoti kuteta basa kana ukatoti munhu akabva aswera akaona mapicture iwayo kuteta basa 4 hours yatova basa because ukaona wakutoti shanje is a very strong word. Yes. Anditika shanje jenda mcheche watozviprocessa in your mind kuti kuti handisi kuda kumuona achiona izvi. And if you communicate it in the wrong way, wakutokonzeresa commotion instead yekuti munge muine harmony yamamu nayo. That's why ndandiri kufunga kuti inini kana dai paine a way which I think there is yekucommunicate neumwe wako about even the history that you know, because chinhu chakaita serufu zvakasiyana nekuti vakarambana. Correct. Kana kuti ex girlfriend yake yekuchikoro unge uine picture yacho muchiri kuichengeterei kana tsamba dzekuchikoro mukadzi wemunhu atoendawo kwake nelife yake imi makadzokawo mukati katotangawo life yedu, we are going in our own direction. Otherwise tinosvika munhu mupenyu gono ndambakuvhunza ndakuvhunza question yamusina kundipindura ndati inini if the woman was the bereaved person and the husband is finding the wife going through this experience, to sympathize with him. No, but not kuvhunza kuti how would generally a husband, the spouse, approach mudzimai wake ari kuona mapicture aDonald naJohn wekare and nevideo yemuchato wawakachata kare. Personally, how would yes, the way I would if you were in that situation, if I were in that position, mobva wangopa nemudzimai solution. Inini I would actually engage and really talk about it. How are you feeling? How does it make you feel this? No. Mati, how are you feeling? I'm asking my wife. Ari kuona mapicture whatever. And if it is this bereavement cycle that you are talking about, I'm actually feeling, I'm feeling down about what happened. Then I console my wife. Correct. I wouldn't say kuti uri kuzvionere kana kuti zvakwazo. No. I wouldn't. No. I wouldn't do that. I wouldn't do that. I want to burn it. No. I wouldn't. Kana to stop it. Ayo. Ndotofanirwa kuti appreciate wakuti munhu ari kuenda. Ine munoona where my challenge is coming from. Ndeyekuti iyo I know tese tine vanhu vari mudzimba dzedu, hama dzedu vakafirwa. Anditika inini isusu takafirwa futi. Anditi you might find kuti if my wife lost her father, anditi you might find kuti sometimes unotomuona kuti iye zvinezvi ari in the mood where she is thinking about her late father. Kana iri birthday yekufa kwakaita ndibaba murume wake wekare ndibaba
murume wake wekare ari mumudhi yekufunga murume wake wekare. Gandimbobvira panapa. Look, ina handizi kuti nyati problem I'm sorry. because iwe ndiwa waiti semoni rangu uyu ndiye atode problem iweza mukadzi uyu Samaita. Ini ndaifungira because ati pfungwa dzake dzofanirwa uchikondorwa mubox. Regai tipe masolution. Mukapedza funge mumovha mazopa solution. Zvamuda kutaura. Ndaigantaura ndichiti dai zvaibvira akamuona ari ipapo ndokuti apa akamusvikira ari kudini ari kuona angadai akabva asvika akati unoziva my husband surely wakaenda through a terrible period ndo chekutanga. Chechipiri I will sympathize with what you experienced. Simple. Ubva wanyarira ipapo. That's what I mean. Yeah. Now iri ragodo retiri kudhila naro manje. Ratonyorwa akapa vhesi ya. Yeah. Jealous is as cruel as death. Yes. Ndo zvataurwa nevhesi. Ndo raane dambudziko nemukadzi uyu. It's now jealous. Because abva ati handisina space. Unoshaya space nemunhu akafa. But Mwari vanoti I am a jealous God. Yeah. Rudo rune kajealous. Mwari haiti jealous nevakafa. No. Ndo pane difference. So ndiri kuti inini mudzimai ndakuti jealous is as cruel as the grave. As the grave. Yeah. Yeah. Ibva ipaposition iyi murandakadzi haisiri a problem kwauri. No. One, wakagara zvakanaka. Two, I think he is supplying everything zvaunoda mumba. You get the point. Chirega kunetsana neizvo, but ukamuona akatarisa, sympathize with him. Because look, hatizivi iwo pamwe haunombobvunza kuti mudzimai wako akafa sei. Ndadai taurwa nevarume ava kuti kune vazukuru varipo, kune vana varipo. At times uchaona wese wakagara pasi wachiti, but unoziva this was your mother. Was a good woman. Good Yeah, woman. correct. I loved her. Yeah. Kwaane vazukuru, but munoziva kuti unfortunately hamunokoni kuona mbuya wenyawa. But she was a good mbuya. Chipa advice kumurume wacho. Murume haana dambudziko. Oh, hana. Ane dambudziko rei. Okay. Ndafara pamuchangoti we understand wakafirwa. Inda ndichida ku Okay, all right. Kuzinyanya. Usazozvinyanya. Right, yeah. Inini ndoda kutaura kune murume uyu. Because you are married. I understand you lost your beautiful wife. Yeah. Uine wana nawo. Usabva wazvinyanya kuti ungoramba wakangoipapo. No. Give yours. Maybe kana uchida kuzviita ita pazuva raakafa. It's like a memory. You know what I mean? Memorial. Yes. Yeah. Utaimira ipapo. Utaimirawo ipapo uchimboonawo. Because hazvibveka. You know what I mean? Yeah. Hatidi kumutaura kuti zvinobva. No. Hapana ataura ndifuka ndinyati. Handichaziva kuti ndigono. You can't erase your past yemurume uyu because wakarwara naye. Hazvigoni. Thank you. Gono. Yeah, ndandichida kuti hangu ku-advice kumudzimai. I think zvataurwa nasekuru I would agree. Okay. Kuti you have those general sympathetic statements and meaning it. And this is your husband. Sit there with him and you'll find kuti zvinotofamba zvirinani. And ndandichida kuti zvakare even mudzimai wako akafa haaziye ega kurudzi rwenyu rwemudzimai wako. Vana vatori naana mai nini vavanotokonzera ndo mai vedu. Do you see what I mean? Yeah. Vana ava kana vachiri vadiki nhasi vacharoorwa. Ende musi wavanooroorwa mai nini vari munin'ina wemukadzi akafa kana varipo kana kuti mbuya kana kuti hama dzacho vachange varipo pamuchato. Now if you create this element yekubva wati handina kuda kumuona iye ari ega achingoona mapicture, how will you then stand such a situation? Wakutozvirwadzisa nezvimwe zvinhu zvisingachinjiki. Uda kuti vana havachishaya a life here nekuti mai vavo vakafa. No, vachaita a life. Vacharoora, vachagraduata, vachaita sei. And iwewe, kana if you are, this is now what they call a blended family.
handitika wauya uya ane vana vake iwa unako vana vako saka wakutofanirwa kutomanager the dynamics the what is on the ground saka for you to enjoy your marriage chikwana so that you understand kuti ndo background ine murume wangu ane vaachatoita vane vaning'ina vako iwewe anotovaramu nevakoma vako ane avo futi vakasangana futi anotovakonzida sevaramu because pane relationship yevana vari in existence atovakonzida seana atezvara because pane relationship saka advice yangu ndeyekuti it's not only the situation yemaalbum yomuchaona mai zvakatowanda zvinoitika mukati meupenyu vanhu vacho chaivo vanhu vachitoti baba mukuru unozozvihendla sei wotogumbuka nekuti azoonerei hama dzevana vake vari vana vakewo iye no ukadaro zvinokuendesa kure. That would be my advice to the men. I think zvatotaurika. But also what you need also to do is also be free to talk about these things. When we are bereaved, patinoshare payapa that experience zvinototinyaradza zviri nani. Correct. Saka hazvirevi kuti wandiona ndakafirwa handimbofi ndakataura nezvekurufu rwemudzimai wangu neanything chakamboitika nemudzimai wangu munyuwani. Tikadaro we are living in a very because ndinozvitaura ndakutonotsvaka kundotaurira kuna nyati ndakundotaurira kunyana nyati ndakundotaura kuna pamwe ndakutsvaka Gertrude wekutaurira because iwewe unoti this is a no go area hazvifaniri kudaro. Thank you. Nyati. Yeah, I think what Gono in his parting comments he stole some of my thinking. I'm of the opinion that in relationships samaita nemudzimai wangu we should be able to talk about anything. And that includes even the awkward stuff. Because mukadzamara create silos of things that can be discussed and things that can't, it becomes a very dangerous area. Nekuti hauzoziva kuti patiri kuita ring fence pacho pakakura zvakaita sei. Past relationships apa pataurwapo in terms of death, but like he was saying what people have passed kana munhu akanga akura uchiona musikana ari 20, 22, 24 years old mukomana ari 28 years at that time pamuri kutanga kutsvetsvana you are probably chances are that you may not have been the first boyfriend yokumuti ndokuda. So if there was a relationship somehow somewhere yavakaita 2-3 years, usually people talk about those things. Ndakadana na James, ndakadana na Ningi for reasons yekuti mangwana kana makusangana you know how to relate nevani vavo, and also it tends to liberate your thought process and what to say. Auchengete zvinhu muma closets. I'm concerned kuti there may be two issues that quickly stand out up. One may be kuti the husband, this man, may have quickly married asatapedza his bereavement process, and that can cause issues ekuti atina there's a curing time aipere kuti titi zvapera, but there's a curing time yekuti munhu haasi kumeka an emotional decision yekuti ndikutoda mudzimai ndikutoda mukadzi ndotobva ndandoroora, and oftentimes you then find kuti kana pakuya situations where you need to talk about things you may not have healed enough to then create the necessary conversations to process things. Then for the woman, yes, it is normal and natural to demand and to desire all affection of your spouse. And I think that's okay, that's fine. You want to also understand kuti munhu wauri kurorana naye, where are they coming from, what happened, what are the important issues, what are the important areas dzeupenyu hwake, so that you're able to then process those things. So I think kuti pana ambotaura zvekuva ne-balanced approach, I think both of them, they need to be sensitive one to another. Kune murume, he needs also to know kuti surely even if munhu asisipo, it takes time to process kuti munhu wacho akatofa. You actually have to do logical kuti munhu akatofa. So don't create situations dzinoita kuti paite a discussion iri fiery pasina necessity yazvo.
then kuna mai hapana necessity yekuti tiende kundogovhana nenyaya dzakadaro. Maybe pamwe they need also to look step back a little bit and see what is important and comfort each other out of okay, thank you so much Doc mubva mativharira. Okay, thank you. Yeah. Tikadzokera mubhaibheri pana todzokera. Genesis chapter 2 pavhesi ya24 inoti, therefore a man shall leave father and mother and cleave to his wife, and the two shall become one flesh. Saka murume anosiya aita leave anobva anocleave. Mukatarira shoko rechihebheru racho rinoti azabu. That means they are super glued together, kana kuti they are welded to each other, zvokuti mukada kuzama kubvisa vanhu ava vakabatanidzwa vachunhu one, panotosara an open wound, Right. a bleeding wound. Saka rufu ndo rwakaita pa the first marriage. So this man has a bleeding wound because he had been azabbed, abatanidzwa, a cleaver to this woman. That's why even divorce is very painful, because divorce is a death of a relationship. But divorce is even more painful than death. Nemaka yekuti munhu uya anoramba achita reappear paunosangana naye. Apa at least anosangana naye mai mumapikicha nezvimwe zvakadero. So the woman has to be sensitive and understand kuti sure vanhu ava they had a life in the past. Amen. And they were together. She has to understand it and appreciate it. Ka feeling ke jealous ka anako kari normal, especially kuvanhu vechikadzi. But haufaniri kutoti wototanga kunetsana nemurume wake wako nemhaka yekuti ari kuona izvo. Izvo you cannot just forget and say it's over, zvakapera. Hazvina kupera, zvakaitika. But what I may also say is kuti if you are getting into such a marriage, kana pane this past, there is need for counseling so that you are helped kuti unzwise kuti zvakati zvinogona kuzomuka. And uyo anobetserwa unzi kana zvaakubuda pamwe zviitewo nenzira iyi kana nzira iyo kuti zvisa affecta uyu munywana dini ari kupinda. Saka pose panongoda sensitivity nesensibility nekunzwisisana nekuona kuti sure for sure munhu uyo anga ari married akafirwa ane a bleeding wound, unofanira kutosympathize naye. But neniwo ndiri affected unofanira kunzwisisa kuti semurume ndava mune imwe relationship, saka handifaniri kuita zvimwe zvinhu kana kuona pamwe zvepast yangu iyo in a way inogona kuzokanganisa my present relationship. Thank you so much Vedare. Ndofunga nhasi ndandiri ndega. Wagutsikana here mai. Ndamboedza kumira newe. Rusakwe. Waita inonzi studio. Ndambomira but ndaona kuti ndachaiwa. Tinoda kutendai sense or sensibility. Correct. Ndo mashoko mamwe atabata muzora nhasi. Ngatikumbire gono vativhare nemunamata. Ngatinamatei. Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga, tinokutendai nehurukuro yatange tinayo pamusoro pemhuri iyi yakatanga upenyu hutsva, baba varasikirwa nemudzimai. Tinoziva kuti rufu runorwadza uye rwakaunzwa nechitema, asi mukati mekuchema kwedu makatipawo zvakare tariro yekuti nerimwe zuva zvese zvaitwa zvapera, tichasangana kunyange nevakafa vedu vadikani vedu, tichasangana mukati meumambo. Chitibatsirai kuti mhuri iyi ikwanise kumira ichienda kumberi ichikudza vana vayo nenzira inokufadzai imi Mwari. Nevazhinji vari muchimiro chakadaro chekufirwa, angava nemurume mukadzi, dzingava hama dzepedyo tinoziva kuti zvinonetsa, asi ngazvirege kukanganisa upenyu huno hwatiri kurarama nechikonzero chekuti takafirwa. Kana tadaro tararama sevanhu vasina tariro. Mbiri nerikudzo zvirambe zviri zvenyu Mwari. Tokutendai nevateereri
nevakurukura nyaya iyi muzita raJesu muponesi tonamata. Amen. Amen. God bless. Thank you.